Yepo bhiri riye zvariri kureva tatarisa isu kuti ZANU-PF musangano uri kutonga, musangano warwirwa une bumbiro rawo remutemo rinosungira kuti isu pagore rega rega tinoenda kuconference, after 5 years toenda kucongress. But zvakadaro takaenda kuconference 2024 kuBulawayo, resolution number 1 yakabuda, takadzoka takaenda zvakare kuconference zvakanzaiwa hurumende itai kuti resolution yekuti vaMnangagwa svike 2030 inge iripo. Yepo mutemo haushinjirwe munhu wani. Vanoongorora mutemo kwakuona kuti chero president vabva, bumbiro remutemo richaramba riripo rakuchinjwa. Saka mutemo uri kuchinjwa, hausi kuchinjirwa president, uri kuchinjirwa nyika. It's for the betterment of our development as a country. Saka tiri kutarisa isusu kuti chero zvakanzi president varipo vawedzerwa 2 years, kubenefita kwavo kurutova kudiki, nokuti vawedzerwa 2 years chete. Kuanozouya akakwanisa kuwina 2 matems anenge achitonga 7 years. Haleluya naMwari. Saka matema achinja here, tiri kuti pawedzerwa matema here. Tinonzwa vamwe achiti matema awedzerwa. Hapana kuwedzerwa kwematema, chawedzerwa inguva yekutonga. Zvakangofanana nekuti vana vari kuenda kuchikoro, temu yebva yanzi aiwa tiri kungowedzera newiki, mungati vamu3rd term vangari mu2nd term. Handiti ndo urongwa huripo. Then tochitarisa kuti maelection anenge auti after 7 years. Zvakatinakira, mari yaifanira kunge ichishanda kumaelection haichangoshanda kuelection after 5 years. Takuwedzera saka pa2 terms muchaona kuti mari kana iri kuma 90 million kana kuti kuma million mangani akushanda kudevelopa nyika yedu. Ndo kwatiri kuenda takatarisa senyika. Toona zvakare kuti iwo president, handiti ndimi munovhotera ma-MP. Zvakaipa papi kuti mavhotera ma-MP anosarudza president. Hapana chakamboipa handiti, nekuti ma-MP mamwe chete yayo ane simba zvakare rekubvisa president. Saka tovapa simba rekubvisa president vasingakwanisi kugadza ivo. Saka mazvoona kuti zvakakosha kuti vangoita zvese kuti vanokwanisa kuisawo president pachigaro, vokwanisa kubvisa. Vane shungu vanofanira kungokambena, wohwina kama MP yake wowanda kuparliament, onopindira kuparliament. Zvakaipa papi, ifair game. So tichaona kuti zvakawanda zviripo, madzimambo edu anganzwawo zvakare nokuendesawo makoti kungoita slogan mambonzi aita politics. Zvinobumbiro nemutemo rakuti aiwa kubva kuhondo madzimambo vakashanda zvikuru nevarwi verusununguko vana Mai Mavhunga kuti nyika ine sununguko. Zvino nhasi tevaseparata sei? Topota tevasunga vakangoita slogan vosungwa. Hakuna zvakadaro. So totarisa zvakare kuti aiwa ivo president vanokwanisa zvakare kuti vanofanirwa kunge vachikwanisa kusarudza 10 more senators, kuitira kuti kana pane skill yavari kuda, kana pane experience yavari kuda, vaneiwana kubva kune 10 avo vavanenge vadi vasarudza pamusoro peavo vanenge vakasarudzwa kubva kuvanhu. Majudges edu takatarisa, muchaona kuti majaji vamwe vaingoti aita law obva anopasa interview atova jaji, but haagoni kunyora judgment. Saka honai kuti zvakanakira papi kuti vanga vachisarudzwa zvakanaka, even a president nehurumende yavo zvakatinakira izvo. Delimitation muchaona kuti yakavhiringidza kwakawanda. Delimitation kumwe village raidamburwa nepakati, kumwe district repolitics raidamburwa nepakati. Zvino zvakadii kuti pange pane delimitation committee
ndo zviri mukebhu 3 zvandiri kutaura zvese izvi. Basa rezeki takarisiya roita rekuvhotesa, zvakaipa papi? Topa varegistrar general voita urongwa hwokurejista mavhotasi, sezvo ndo vane marekodzi avo vanenge vafa, avo vanenge vazvarwa, avo vanenge vabuda munyika. Ndo kebhu 3 yandiri kutaura nezvaipano. Zvakakosha ndezvandataura, asi zvakawanda zvimwe zvanagenda commission, zvimwe zviri debatable, asi zvakakosha ndozvandataura kuti munge muchibata. Ndo zvamakatsigira imi vapostori nemazioni for ED kuti aiwa handei nemutungamiriri wedu ku2030 vision yavo nemaprojects avo vaone zvichienderera mberi. Muchitiona muno province tine madhemu 4 akabva muNDS 1 atapinda nawo muNDS 2. Semwadhemu tinayo yapa 50%, tiri kufara kuti iri under construction, asi tinawo vana Bindura dhemu, tinawo vana Silver Stream dhemu, vana Dande dhemu, avo vanoda kuti atinotarisira kuti anofanira kunge achiitwa kuti apere tichifamba nenguva nevision yemutungamiriri wedu wenyika. Ndoda kukutendai zvikuru nebasa guru ramuri kuita imi vapostori nemazioni for ED. Pese patimire sehurumende muripo, padevelopment nezvimwe zvakadaro, sepati muripo, honai mafambiro amuri kuita nhasi kuti basa remusangano muri kutotungamira kuti zvinhu zvifambe muchiratidza nyika pachena. Vamwe vanoti takaverera kuti isu chechi yedu haibvumirwe zvekuita slogan, haibvumirwe zvakati, imi munoita rakacheka nyika. Ndo zvimwe zvezvimwe zvatinokurumbidzirai muno Machona Central Province. Kana muchinge mawana nzvimbo dzamunoda kunamatira, tinoda kuti tinge tichitaurirana neavo vemakanzuru kuitira kuti tibatsirane kana pachiita, because vemakanzuru ava vanenge vane mamaster plan. Saka tichida kuona kuti zviri kusuta here mumaster plan, kana pasingasute pamwe pari suitable ndepapi, togadzirisa nyaya iyo. Ndodayira kuti pane vamwe vakatoya kuofisi, vana Katsiru, vana baba madzibaba Katsiru vakauya kuofisi nechechi yavo inonamatira mheno Samuel. Takatobatsirana kuti zvinhu zvifambe. Hapana chinorambidza kuti land ibhadharwe, idevelopwe, vanhu vanamati. Hapana a casting the stone. Takatarisa maringe nekufamba kwedu, very flexible is government, kuti imi munge muchinamata makasununguka, nekuti ndio hurumende yacho yamunotsigira ine bato riri kutonga. Tinokutendai kuti munoparidza runyararo, zvinova zvatinotarisira kuti vision 2030 yetichisvika, runyararo rwamunoparidza runoita kuti nyika idzikame, muchinamatira nyika zvakare. Pamunonamata paya, mhepo dzerima dzinotaramuka. Zvakatikoshera izvozvo. Tinoda kukutendai zvakare kuti imi patinomira takuti takuita urongwa hwemastructures, urongwa hwedevelopment hwandiri kugara ndichidzokera, hamusi kusara. Saka sebato reZANU-PF ndamira pano ndakapfeka nguo mbiri, yaMinister of State nevakazembe chairman wedu weprovince. Tinemi, tinofamba nemi, musazisarudze pakufamba. Tinoda kuti munge muchiparticipatawo munyaya dzeupfumi hwenyika ino. Musasare kuti aiwa tiri mapostori hatipinde pfumvudza, hatipinde urongwa hurumende hwakafanana nehwemabhengi, kuri kupiwa vanhu matrakta, kuri kupiwa vanhu mainputs. Kwese pindai muparticipate munyaya dzeupfumi, pindai mumining zvakare, registai mamines, muitewo basa rekuti mhuri dzenyu dzirarame, nyika ichibudirira. Goridhe randataura riye, mari munge muchiwana, goridhe racho ringe richienda kunyika, nyika ichibudirira. Saka zvamunoziva kuti tine gold backed currency zig. Saka tinofanira kuti tifambe mberi tichidaro. Education, pindai, vana ngavaendewo zvikoro, torega kuparadzana isu mapostori nemazioni for ED. Vamwe vanoparadzana nekurwira ukuru, vamwe vanoparadzana nenhafu. Ngatibatanei kana tofamba semhuri, kuitira kuti nyaya yebudiriro nesapoti yenyu zvinge zvichinzwika
mazwa akawanda kuti rimwe rabuda neapo neapo inoita discord, makauya semhuri zvinonzwika zviri nyore. Iwo mabasa vana ngavaende kumabasa. Hurumende yaMnangagwa iri leaving no one no place behind. Tinotora mauto, tinotora mapurisa, tinotora maprison officers, tinotora manesi. Mabasa ariko etasai mugwagwa iri kugadzirwa, mabasa ari kupindwa. Iko zvino inonzi education 5.0 iri kukurudzira kuti mabasa emaoko adzidzwe, mwana asabve kuchikoro achinotsvaga basa. Saka vana vedu ngavaende kunodzidza mabasa iwawo, vakwanise kuzotichengeta semhuri, vabreke chain yepoverty mumhuri dzedu semapostori. Hatisi kuda kuti mapostori for ED munge muchishorwa nevanhu mapostori. Mupostori munhu anodya, munhu ane mhuri, munhu anorarama semumwe munhu wese. Zvese izvozvi zvinocherechedzwa nehurumende yaBaba vaMnangagwa. Ndinoda kukutendai kuti tiri kufamba pamwe chete ende pasina nzvimbo kana munhu anofanira kusara. Imwe hondi yatoda kutenderai ndo huru yekupedzisira yekuti muri kumira nehurumende zvakare kurwisa nyaya yedrug and substance abuse. Zvinodhaka imi mapostori mobva mati pasinazvo kubatsira nyika ikokuye, nekuti nyika yapindwa napongwe takatarisa nyaya idzi dzezvinodhaka. Muchiona taiziva kuti kunovakwa zvipatara, kunevakwa makoleji nezvimwe zvakadaro. But tarisaiko zvino taane drug and substance abuse rehabilitation centers. Zvanga siko kumashure. Tinogona kuparadzirwa generation nenyaya yemadrugs. Saka tinotenda kuti imi semapostori nemazone for ED tinomira nemi, muchimirawo nesu pakutsuuridza nyaya idzi kuitira kuti nyika isawanikwe ine vafana vakasitika. Ivo president vanogara vachitaura kuti nyika itongwe nevana vakasitika. Nyika haitungamirirwe nevanhu vanenge vakarova mutoriro, Christ or meth, mbanje zvakadaro. Saka tinofanira kuti tinge tichimira nemi, imi muchimirawo nesu, chidzivirira mhuri dzedu ndokubudira kuenda nyika kumadrugs. Toda kuti titende president wedu nekuti havana kumbobata kana makatarisa kuti vanoremekedza sei nyaya freedom of worship. Pabumbiro remutemo zvakaramba zviripo kuti freedom of worship inofanira kurespectwa, zvirimo muconstitution yedu yenyika. Saka toda kuzvitenda kuti izvozvo zvinotibatsira kuti tiwane vanhu vanonamata munamatiro wavo pasina kumanikidzana kana kudii. Munhu anoenda kusangano kana kuchechi yaanoda. Ndanzwa pano kuti mutupo wenyu iZANU-PF mapostori vazone for ED. Ndo zvatinoremekedza izvozvo. Kana taenda kudzichechi kwedu tononamata zviri pamutemo, zviri mumutemo wedu wenyika weZANU-PF. Regai ndikutendei mese nekuteerera mashoko andakupai nhasi. Zimbabwe will never be a colony again. Pamberi nokutonga kwa President Emmerson Mnangagwa 2030 vanenge vachitonga zvo baba pasi nemhandu maita zvenyu. Thank you very much. Tinotenda makadi yenyu. Mfaro wangu mukuru kuva pano tichipiwa mukana wekutenda. Mashoko angu ekutenda anoda kutanga kutenda vari kufambisa basa riri pano vamadziva. Haungambofunga kuti ndiofisa zvavari apa. Ndiye munhu anonzi anoshanda nenzvimbo nemamiriro ayo. Tinoda kukutendai Comrade Madziva. Tinoda kuenda mberi nekutenda gungano rino zvikuru kukoshesa kwamaita zuva ranhasi
ndinozviziva kuti munhu ega ega amuka kubva achibva kumba kwake akashinga mabvira kuseni muri pano muchiti basa rifambe kuenda mberi. Izvozvo ndo zvakanaka kuda nyika yenyu, kuda sangano renyu, kuda mutungamiriri wenyu wenyika. Tinozvikudza. Ndinoda kuenda mberi kutenda vatura mashoko. Vese vatura mashoko ndapano zvikurusa vataura vakamirira imi vapostori for ED muchibatanidza vatenderi vese vari pano vangadai vari vemasangano akasiyana siyana, asi nhasi mauya pano neumwe hwenyu hwekutsigira baba vamunangagwa, umwe hwekutsigira Cape 3. Tinoda kukutendai kuti mazvipira kuya kuzoratidzira kutsigira kwenyu. Imi mataura makamirira sangano zvinokunetsai zvichiburikidza nenyaya yepekunamatira. Ndafara kuti baba mazvitaura kunhumwe yababa iri kuno vanoona nezvedevelopment yekuno. Minista, ini ndakachitofunga kuti nyaya iyi tinofanirwa kuitaura zvekare kuenda kubandiko relocal government kumusangano kunova kwandiri deputy kupolity bureau kuti kutobuda ikoko kupolisi nyaya yekuti izvo pave neurongwa chaihwo hwekuti ivava vanonamatira vachinamatira panze vange vachipiwa nzvimbo dzinovabatsira kuti havarambe vachichinjwa nokuti nhasi vakaenda kwavaenda pakuda kuita development imwe ipapo vanosvika vachibiswa. Saka hapagone kuvakika matoilets, tozoti toilet nemvura chinhu chakakosha kuvanhu. Saka panofanirwa kutoiswa polisi yekuti azokuona kuti izvo constitution iri kuti freedom of worship. Yapa freedom of worship, mapolicies ngachibuda achito that freedom inge ichikatsokufambira mberi zvakakwana nekuwaniswa nzvimbo dzekuti vange vachinamatira. Ndinovimba zvicharongeka izvozvo kune mi vapostori. Tichazvifambisa namaministers vari kuno kumaprovinces vachaita kuti basa rifambe. Ndinoda kutenda Minister, ndichikutendai zvikuru. Tabenge tiri tese kubaradzana panga kune zvazviriko ikoko, asi imi nekuziva kuti mune vanhu vamunavo muno muprovince vamunotungamirira mandizevezera paya makati Minister, tinofanirwa kuti tichingosimuka kana kudya hatidye ngatimhanye ikoko. Zveshuwa ndafara ndakuonai muri kuno. Ndinoda kutenda iwo mashoko amapa pano endi mataurira vanhu kuti hazvizi kutanga muno chete nyaya yekuti izvo mutungamiriri wenyika anotsarwa neparliament. Izvozvo zviri kunyika dzakasiyana siyana, chero vavakidzani vedu kuSouth Africa ndo zvavanoita. Isu veruzhinji tisanyeperwa nevangane vakunyepa kuti kodzero yenyu inenge yatorwa. Kodzero yenyu inenge iripo zvakanyanya. Mavhotera kansela wenyu, mavhotera MP wenyu, MP basa rake nderekumirira vanhu muparliament. Saka tinoda kuti murambe muchitsigira KB3 pamunofamba kwese nekutorera vanhu kuti zvatakaitirwa izvi zvazotinakidza zvino kuti vanhu havachangomhanyira kuenda kumaelection vakutarisana nebudiriro. Saka Honorable Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, ndinoda kukutendai nemashoko amarovedzera pano andingagone kumadzokorora ese nekuda kwenguva. Chiregai ndichipedzisirawo gungano rese ndakutendai kare. Regai ndipedzise nekutenda ava vandakatarisana navo vane makamera. Ivava vanoita kuti zvinhu zvifambe. Ivava nevamaona vai vanga vachitamba apa vanoita kuti zvinhu zvifambe.
Tinokutendai zvikuru nokuti tikarega kukutendai panews hatiwanike. Mazvita 2030 vanenge vachitonga zvavo baba pasi nemhandu. Zita rangu ndiro Archbishop Ushe, the Vice National for Apostle Namazion for Economic Development. Ndauya kuno kubhindura kwakaungana namapostori namazioni for ED. Donzvo redu riri rekudzidzisa, asi ndakamirira the national chairman madzibaba Moses Gwasarira vandituma nebasa ravo nokuti handina office ndeya chairman. Chairman vakurudzira uye taunganidza vanhu kuti tivadzidzise zvakanakira Cape 3 kuti chii charakanakira kwatiri isu sevapostori nemazioni for economic development. Isu vanamati tinoona kucherechedza mabasa ari kuitwa neSecond Republic kuti akanaka. Mabasa mamwe acho akatanga aine malong term anoda kuti apedziswe kuti agone kufamba zvakanaka. Tinotenda nokucherechedza, tikatarisa kuvakwa kwemadhamu, tikatarisa kugadzirwa kwemarodhi, tikatarisa kuwanikwa kwemikana yevechidiki mukati mekurarama, tikatarisa mikana yefreedom fellowship kunamata kwakasununguka mukati menyika yedu, tinoona kuti aiwa zvakafanira kuti mamwe makore maviri awedzerwe patemu yavo President Emmerson Dambudzo Mnangagwa kuti vapedzise basa ravakatanga, nokuti basa ravakatanga rine rwendo rweramangwana redu, rine rwendo rwokugadzirira mageneration achazotevera kuti akure nokurarama aine hwaro hwekuziva nhoroondo yenyika yeZimbabwe kwayakabva. Atakatangira kutora rusununguko kubva kuna 1980 tikafamba kusvika patava nhasi, pari kuratidza kuti pane vandudzo nebudiriro nekushandura kwezvinhu, kunyange kueducation sector, kunyange kufarming, kunyange kwose kumining, kunhu kwese kuri kuratidza kuti kune shanduko nemabasa akanaka ari kuitwa neSecond Republic. Saka tinotenda zvikuru kuona kuti hakuna chimwe chingakonesa kunze kwokuti vanhu vose, nokuti izwi ravanhu izwi ramambo. Kana vanhu vose vachitaura chinhu chakanaka, machechi achichinamatira, chinobuda zvakanaka kuti aiwa basa rababa Mnangagwa ngariendere mberi. Kuapostori nemazioni for economic development takabatana, tiri masangano akasiyana siyana, tinonamata vamwe nevamwe vachinamata vari kwavo, asi kana tasvika kune zvebudiriro yenyika tinoita mutupo umwe chete weZANU-PF wokutsigira bato reZANU-PF. Tichitsigira bato reZANU-PF nokuti ndo Revolutionary Party yakaunza rusununguko rwatinarwo nhasi mukati menyika yedu, kuti tinowana pokunamatira pakasununguka, tinowana mvura yakachena. Tikatarisa kumakereke edu tinoona kuti nepresidential boarding scheme iriko, machechi mazhinji atova nemvura zvokuti kana panoungana vanhu vakawanda pamutambo hapachaiti zvirwere zvinenge zvichiitika zvakafanana natyphoid nezvimwe zvakasiyana siyana nana kolera, nokuti tinenge tichiwana mvura yakachena. Saka tinoti basa rababa Mnangagwa ngariende mberi, ngaritsigirwe zvakanaka. Isuwe machechi tinotitsigira. Ndinotenda. Alright, aiwa chakakoshera Cape 3 chakuti isusu tinenge tichigara zvakanaka, hatina zvinhu zvinotipisa dambudziko mukugara kwatinenge tichiita, uye mukunamata kwedu tine nguva yatakatomboonamata kumashure tichiti tikatoona zvatinenge taona tototiza totomhanya. Asi zvozvo takanzi nababa wedu baba Mnangagwa, garai munamate zvakanaka tichinamatira nyika yedu. Saka Cape 3 tinoisapotera nyaya yekuti isusu tinamate zvakanaka, tichija tichiguta zvakanaka, tichitsvaga zvatinotsvaga tisina dambudziko nazvo, tichirarama zvakanaka. Mwari musoro kudenga akuitirai zvishuwo zvomwoyo wenyu. Ndikutonzwa kuno kuti muri kurevesa zvamuri kuita izvozvo. Takuti kuombera katatu chete. Naika kekutanga, kechipiri, kekupedzisira. Thank you. Zvatinoona kudaiso tinoonana kuti tizoparadzana. Naika tigoparadzana kuti tizoonana. Tatohama kana makatoona ukwenyiko kwetimi ndikakuonai uko. Zvakati tokurukuwa totara zvinhu zvinoita nyika yedu. Naika regai panguva ino tikumbire vakamirira pastors for it, mufundisi prophet sauti tizvozvo musvike pamunotaura Mwari kuti takaungana pano zvinhu zvatiitira zvakanaka. Muchirungu vanoti to invocate genesis and benedictions. Over to you. Pamusoroi honorable, tosvika panguva yandichatenda nemunamato. Basa rose ranga riri pakati pedu, regai ndinamati. Wekudenga wekumusoro, Ishe werugare, kuvapo kusati kwavapo makanga muripo, matanga nesu mweya mutsvene mukatidzidzisa Ishe werugare. Zvino ndinotaura shoko rekunzwa kuti tinzwe, kana tanzwa tirarame pashoko ratanzwa,
tichinamata takasimba kunamatira nyika yedu nemutungamiriri Mwari wamakatipa Baba kuti atitungamirire murwendo rwekuenda rwendo rweKenani yatinotenda kuti Mwari makatipa nazvino takutaura nyasha pakufamba kuchaitwa nevaranda vako Mwari vachengete muropafadzo tazvinamata Mwari varanda rume nevaranda kadzi tiri pano kunze kwenyu Mwari hakuna rimwe zita raticharumbidza chifamba ine vanofamba chitaura ine vanotaura vataure izwi rinovaka nyika yedu ikuenda mberi tadzorera mbiri tataura rudo nezvokwadi pakati pedu pagare kubatana ndanamata Mwari nekutenda simba renyu ngarichikudzwa nyika ino ivakike nekuti tazvinamata muzita rako Baba Mwanakomana Mweya Mutsvene werugare amen. Tinotenda. Let me